Mann! Umpanti intombo yemudandweni madzibaba ndaitombo vamuheteni ndirikupisa kunge ngwere yemulonyeni plus ndirikudiwa nemapia ses iwe mpana iwe ibva pasitikeni ndinokukangaini kuita kunge chikeni ndiri munhu mukuru ndipei penjeni dai kuri kuami matondidisa jeni respect my name pandinopinda mugame pandinofila rhythm ndinorisiya ragendi kuti umadhodha ugijima umhanyeleka sauzive kuti ndinototaura chidhende My name pandinopinda mugame pandinofila rhythm ndinorisiya ragendi kuti umadhodha ugijima umhanyeleka sauzive kuti ndinototaura chibhende nhasi ndadezwa kune penyuro marhythm ndinobata nepahuro kombe yabhega nesadzara nezuro uyu mupfana uyu ndomubvisa kurokuro manje izvozvo ndezvekwako bvudzi riri musoro mavhanchoga rakaenzana nebvudzi riri muhapwa mako zvako zvekujaidzwa kuitiswa kupusiswa rimemba kuti ina ndisi mama vako ndopinda kuti bhombori shepera mango makunge kodobori aundimise pakukusha mdori iwe mpana iwe daiwa muna kakuroya akakona anonzwa tsitsi chinozondirwadza ndechekuti unodya kitsi ungauye pano iwe kuzoita maskitsi I'm watch it Dr. Major apa uri zombi mkombi kutenda tanwa atasquera nebenzi mpana uyu ngabe pano ibenzi nata ndina sutu ndine kemenzi tazi ndiri munhu waishe ndo wa tenzi And I'm a watch it. And I'm a watch it. Cause Uri zombie mkombi. Plus puti wawori bambi. Plus Uri zombie mkombi. Une jombi. Wakachora mkombi. Unaruka urazema bambi. Manye ndo ya pando dina mkombi. Areko noa uti werambi. Uyumpana ando ujisa na. Manje nini ndiri danger. Ende futi ndo kujeja. Ende zvenyu zvekujaidzwa muchinzi muri madzibaba muchienda kunotora mari dzevanhu apa muchiba inini ndokutameja ende futi ndokubhandeja ziva kuti ndokusiya Chete baga kwesira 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 man selesi the place aja nai yes brother mix me done them to shy me of a man me of light to the sky sure in and the air just like a house light but wangu wakashata this is not the life give place to the most high me are not watch it that's why me are watch it but wangu wakashata shata kunodarika kushata wakashata kasi wakambodirwa sadzari kukwata kuzi kushata kuita kunge wakabatsirwa akatadze kushata chibira